Pane mumwe mukadzi wandiri kuona ane zvinhu zvaakangotorera murume akasiya mba muri ground. Uya fast. Aripo here? Yes, aripo. Kamanye. Makadi mama? Mirai nyi papa? Tinofara makadiwa. Tiri right isu. Ko makasiri imba mise muri ground uda? Tainetsana nemurume. Ndo zvamakaita kuti mubva mangotora zvese? Tainetsana takati singawirirani. Why vakadzi muchiti kana manetsana osiya munhu mumba muri ground? Zvino munhu otangira papi? Unoziva kuti mukadzi anogona kusiya usina kana tishu. Titangira ipapo. Ukarara wakatsamira dama kudai. Usina kana gumbezi. Zvino mama, imimi ndanzi ndikupei 3 months. But I will tell you why I'm giving you 3 months. Ndikukupei 3 months dzekuti munodzorera zvinhu izvi. It's only 3 months. I will tell you why I'm giving you 3 months. Why ndatokumbira 3 months? Mukana wandiri kutongokupai. Mbozi ndinoda kubatsira imi. Madam, aita zvemadhoiri ndiani? Mukadzi wemurume wekutanga wemurume wangu. Kureva kuti murume uyu wamasiyana aive nemukadzi Hongu. aita zvemadhoiri. Hongu. But mukadzi uyu akafa. Imimi ndoda kuti mundiudze. Handidi kuti mundingwarire. Ndoda kuti munditaurire kuti imimi pane zvinhu zvamakatora. Wardrobe, kitchen unit, nezvimwe zvandiri kuona izvi. Zvaive zvenyu here? Kwete ba. Ko makazvitorerei kana zvasiri zvenyu? Ndaida kufikisa murume. Zvino unofikisa uchitora property yemukadzi akafa. Ndosaka ndanzi ndivape 3 months kuti vakwanise kunodzorera zvinhu izvi. Nokuti nyaya ndema 3 months kure. Endai munodzorera zvinhu izvi fast. Zvamunoziva kuti hamusiri makatenga nemurume uyu. Endai munozvidzorera because ndezvemufi. Nhamo yamanga mava padhuze nekuona mai vangu ihombe. Mukaona ndaona zvaakunoitika ndikakuti dzorera. Tenda denga. Garai pasi.